angezvedare kuita tsika dzamataurwa panze dzedare. Chigiji trust ndiwe udaidzisa kana makutaura munhu. Chigiji enduru ndiwe maplaintiff yese. Then Gutu Dorcas ndiwe uyo anonzi Gutu Vera Mushepard haana kuuya Channel ndiye akamirwa naRumbidzai mwana wake. Channel yari pamberi penyu nyaya ndeyekuti uyai kudai tigadzirise zviri kunetsa mumusha. Kudai trust Robert Mugabe. Ana ngoya sei chema. Someone ana wrong. I'm sorry, Dad. Yes, Makurukota is sorry. I'm sorry, Mambo. Makurukota is sorry. Now we are all in some common. That's good. Now in some wangu tukasibutu. Dambudziko riripo nderekuti mudzimai wangu wakanga asasabirana mumba. Mushure mekunge imba pamba pasina ndatuma hanzvadzi tikati zvondiende munoti mukadzi wedaire sei arairwa. Paakaenda kumba korairwa takazotishamisha takazoona mudzimai wedu aane pamuviri. Patabvunza zvikanzi aiwa kusimba gari gari watazoona aane mwana. Patakabvunza tikati ko mwana ndowaani. Patamboifira kwamambo Chenda Mbuya. Paishe Chenda Mbuya. Ishe Chenda Mbuya wachibva washevedza achibva wauya wakati tikudzoka kwavo havana pakati muchataura nhasi dzakaripa pamiri pamberi pehama dzangu. Vatamirira kudakara vakashevedzwa katatu vasina kusvika. Saka mambo Ishe Chenda Mbuya vakazotitumira kuti tisvike pano. Saka matoona tisvika Ana ngoya kuti ndiye chikomba chabvezere asina kuuya kandicho. aiwa ndiyanzvadzi yacho. Uyanzvadzi yawo. Saka ndiwa kuti mimi munoda kuti chikumbiro chenyu kudare munoda chii? Tizive kuti uyu mudzimai wedu. Mukoma wako akashaika. Ndiwa mukoma wangu vari kurwara. Arorwara. Vari kurasika njere. Saka zvakazoita kuti tizomire andona ndisvika ndinawo kana kuzvara. Saka mwana ndiye ari mumashure ari mumusana. Saka chichemo chenyu munoda kuti munzwe kuti ndiani baba wemwana. Iwe wanga usingachatasvi here? Ndaita asi patikazoita kutadza kunzwisisa pandinopinda mumba waikuda mubhedhurumu wacho wachipinda pakicheni ndichiteera mukicheni wobuda futi wachienda kubhedhurumu. Pazoita papasina bonde pazoitika mwana uyu. Saka ndaita kutoteerana nawo ndichitoedza kuteerana nawo. Unopindura akandikati pazoitika mwana papasina bonde. Pazoita mwana panga pasina. Right. Uyo mubvunzo aipingwa waunzwa. Hanzi kuti pachiege akwanisa kusunga chikumba. Ada kuti anzwe kuti ndiani baba wemwana uyu. Nekuti inini handisina bonde newe. Pamusoro ichi mambo inini zvandakaita wana tete wakauya wachiti tikuda kukuperekedza kumusha kwenyu tikuda wana tete wako. Ndikati tete wanonongwa kutanda ndopawanowanika asi wachauya panyara dzababa wangu musati kofagasa ndopawanozobuya ndopawakanditora wana tete wai vari watatu nabamiri wangu vari kuvhireji ikoko nabanguru vaidaira vari pafoni. Ndokuenda neni kumusha kwedu kundiendesa wakadaidza munyanya wakati tauya nemwana waridzendesai kumusha kwavo
nyaya yakaenda kumba kwedu unotaura kuti ndozvindatumwa navanhu vekwadzorideni akasvika zvikanzi aiwa svika henchi naye nhau ndee zvikanzi toda kuti arayirwe iyo nyaya yekuti havasi kurara wese. Saka ine ndambogara mumashure ndataura nawo kuti baba wakutanga kwaita kurwara ndo vari kutotiza inini ndofunga ndakatombotaurira yona tete nana baba mukuru wademusha hatisi kurara tese pandoda kuti anoti takura tatembera tane wazukuru pakatanga kuti mwana wangu musikana mwana ndo pakatanga izvona ndisati ndaziva kuti kurwara wakamutora ukamboenda nomurapisa kwarari adzoka akurwara kudaro ndakatoita pamwe pamwiri naye mubiyo chibvara chasechibvaa ati agara tagara ndo paakabva atanga futi kudini kurwara ari kurwara kudaro ndokundakaona uchiya kunonditakura kuti handei kumusha kwani kwako tauya nemwana wenyu arayirwe plus mukadzi wendosi ndokundakatambirwa newabereki wangu ani kana achikuwara ngaakwara ari mumaoko mewabereki wani wake kana chaanowana ende zvari mumaoko mewabereki wake 12 August akasvika hapana akauya kunodini wana tete wangu wapo nehanzvadzi dzangu dzese hapana akazoya unotaura nyaya dzani dzawo. Saka ipapa ndagara gore rapera kudaro ndopawandiona ndaane mwana uyu ndopabva watanga kundiendesa kumatare ndakava ndanzi gare gare futi ndaendeswa kudaro foni yakauya zvikanzi natete wasara handina kuwaona pano hanzi naba mukuru wako takura chibage chako bcause ndakandasiya chibage ndakandaendeswa musi wa 19 February chibage chachiri mumunda gorapera vandanzi takura chibage chako takura zvinhu zvako zvese ndikati zvikanzi ndikati kowakawasira baba wanawa chekuti wazogaisa zvikanzi ai chibage wanacho takurako zvese oite semuende mangwana takuzotsvaga mai zvinozodini zvinozonetsa ndokuenda kwandakadini kwandakaita handichagari mumusha mangu iyo ndikutaurwa dare ungaitona mambo ndinzwa kuti awo akutsvaga chikomba namai saka kuti mai ndowachitaura kuti muridzo wemwana ndiani ndokuti chichitangira hungu waona kuti mwana angowanikwa saka wakamututisa tochimbomira ngati establishei number 1 kuti panga pachine union here panga pachine ukama here pakati pababa namai pakaita divorce here kana kuti manyepo ekuti pakaita divorce ndo zvinozotionanisa kuti right mubvunzo wawo unokodzera here kuti upinde. ndingambobvunza pani kandatara endu ichokwadi zvakawana dhowa kuti mamuperedza kumusha kwake akazotanga kumuteera gore rapera after 1 year akatanga kutomuteera ane mwana akaperekedzwa achinzi chii achinzi enda unorayirwa inhau yekuti musha panga pasisina wainge wasati ari pebona naye waitakanga tavaendesera kumusha kuti vandorayirwa vadzoke pamba pedu ane mhuri pamusha kana nanhasi murume wakanotaura kuti mukadzi wandoita sei totondedzana naye atotera toti nanhasi ari kutotaura kana pambepana zvinova kuti kwangu uri kuendesa kuti endando torayirwa kwete kuti kurandwa vanofanira kuti tijekesere ipapo avari kuti wakakuendesa kuti undorayirwe munoti kuti wakaendeswa nekurandwa. ndakaona pamusoro inini wanditakura vakanditeera tete iwavo vakati hanzi tota zvinhu zvako zvese uite sei uende zvakani upwarira uri maoko mewabereki wani wako ndozvavakanditakura zvichireva kuti kurambwa here mukadzi wengozi pamusoro pezvo zvinodai ari hama yedu ndoekuti zvikusakisa kuti hama yedu ite sei irwari havana kuteera kusvika gore rino ndopo watotanga tomonzwa kuti yakazomangarwa kwachinda ndokutanga kunditeera ndofunga mwana wangu ayakunoroorwa ava baminawo ndokutotanga kutakura ukandidaidza kuti uyai mwana ari kuroorwa ndauya mwana ari kuroorwa ndofunga mwana akanonoka kupedzerwa kuroorwa ndakatakurirwa nayo bamini wakutesa zvinhu zvandaroorwa makadhibhokisi angu mumotikari kuti wanditakure kuenda kuda kwedu. ini ndini kumwe wana tete wakaita isu kusuma kwedu kana mumusha tichibuda
akataura kuti hanzvadzi yedu yapindana nedambudziko rekuti muroora hachisina bonde nehanzvadzi yedu mumba. Saka hanzvadzi yati ndiri kukumbira kuti mombonondiendesera kuna tete mwana muroora wenyu arayirwe. Kana akatorayirwa nhasi munogona kudzoka naye. Saka chakaita kuti muroora wedu asare tapinda mumusha, mai vakatipindura kuti tete havani pepanowana nopatanda. Saka tichadaidza tete. Tete kana wapedza kurayira mukadzi wenyu tichauya tokudini tokutaurirai. Isusu hatina kuteera muroora gore rino. September kwakaenda munin'ina wangu mudiki akasvika akanzi aiwa tete havasati wauya, asi vasati wauya tiri kuda vana tete vakambounza muroora kuti wauya vatore muroora wavo kuti tinzwe kuti zvavakasiya varayirana zvakwana here. Takagaririra isusu, tagaririra. Hanzvadzi ndokutituma zvakare kuti akarayirwa asina mukadzi wedu ngaadini ngaauye. Ndopatakachizoendawo isu. Kekutanga hatina chatakaziva, kechipiri tadzokera takazongoitwawo makorokoto pataundishipi tikangodaira kuti isusu hatina zvataitaura pamwana wataisaziva kuti ndiwebereka ndaswe. Zvekunzi hanzi mukadzi wengozi, handifungi kuti munhu ngauzonzi mukadzi wengozi pakashaya kumhangarika ipapo. Takaenda isu tichiti tikundorayirirwa mukadzi wedu, ivo ndo vakatidhileya. Asiko zvino takazoenda takumafainari ekuti kusarayirwa kurayirwa ngavadini hawo ngavatipi. Ndo shoko ratakaenda naro isusu. ndakubvunza kuti uyu zvamakatitakura nechibage chako zvinhu zvako uende umba kwako, mama muramba here kuzotakura nechibage? Chibage haana kutakudzwa kamama. Iye hanzi akauya baba wedu ava ndo vakatozotitaura ina ndigari kumusha. Wakati muroora wenauya akatakura zvinhu usiku, asi ndamutaura kuti muroora kana daisati aya kuzotorwa gara pamba. Akaita nhara akadini akaenda. Wakanyenda zvekutiza? Handinambotiza. Kaka achangamire changamire maonero andinoita ndeyekuti changamire patsika dzedu dzechiwanhu hapana akapuhwa bhukuro rekuatamba. Saka kana pasina bhukuro handifungi pane kurambana. Wakapuhwa bhukuro here? Wakanditi tete wakatondipa bhukuro neuyu murume wangu. No, tete wasara iwavo ndo vane nyaya yangu. Avo vanogara kuharare vakatodaiswa dzichiendeswa redhoro. Pamvura imamo nyaya yakatumuka kuenda kuyandire mweni tetewo vakadaidzwa kwavari kutaura vakabvunzwa nashe tenda mbuya tete ndimakapa bhukuro muroora here wakatirambira mudare ratenda mbuya izvozvizi kana kumufunira ise tenda mbuya vari kutaura tetewo takavadaidza avari kutaura iwavo titaurire kuti ndio wakapa here mukadzi kuti akati handimo munyai iyoyo. Iwe wakapuhwa bhukuro painani? Paina iyi neuyu. Iwe winani? Ndiye akatondiendesa. Iwe winani? Natiri 3. Saka hapana, because iwe ungadai wanga waine representation yako panopuhwa bhukuro haupuhwi uri wega. Nekuti ungadai uine hama yako inokupura kuti bhukuro takariona, nori kuti iwe wakapuhwa wega pasina hama yako. Bhukuro rinopuhwa paine munyai, handiti munyai wako aripo kana kuti hama yako iripo wopuhwa bhukuroka. Izvo zvekuti hanzi ndakapuhwa iwe usina kana hama wakatotaurirani kuti wapuhwa, hapana, wangonyarara. Zvinoita here izvozvo? Right. Pane anga akasimudza roko muzvari kumashure Tashangamira. Kuti anorayirwa pane zvanga zvinokutumbudzika nekuti vanoti takabvunza kuti vaiguru kusimba here, yanga yatova nhumbu yanga yatopiwa kunzi yanga kusimba here kwazonzi endai munorayirwa kuti pane zvaa zviri kutoitika. Ivo vanga kuti tofanira kuti toendawo kuti tione kutiza nenhumbu yatova nayo vari mumusha mevanhu. Ndo zvinhu zvakatoitika kuti nhumbu vakatoita vari mumusha mevanhu. right. Saka mubvunzo wako uri pakuti titaurire chikomba kuti ndeyani? Chikomba ndakatongohura. Wakahura nani? Munhu wachakatiza. Ani zita rake? Anonzi Sabha wangu.
akatotama nemusha wake Anza anoti sabao Sabao. Iyo mapuwa mhinduro anzi ndakaurana sabao Mozambique. Imwi mami nechikomba here chamaifungidzira nekuti hazvinetsi kana mami nechikomba chamaifungidzira waripo wemadNA tinochidaidza ndotorwa madNA. Chikomba changa chiripo pane pawakatombobata mukoma wekurwara pawakatombemba mubata but havana kuvakaeka nekuti wakamutora dambudziko sekuti semunhu ari kurwara pfungwa saka wakatora advantage yemunhu iyeye nanhasi ndokwavari kuenda vachida kuita se vari kushawa asi vachinzi mukadzi pamusheka Ndiani chikomba anonzi taura Musakwa. right. Saka iwewe taakudaidza Musakwa ouya otorwa madNA test muno unoti kudai nemwana taakunodaidza tawanda Musakwa wati tawaguta Musakwa kuti auya atorwe madNA test muno nemwana uyu unoti chii? aina handizivi kuna ivo bhozi nandikomangu inini wangu but tomudaidza iyeye unobvuma here kana unoramba? inini ndinoramba. Unorambirira? handiri pumhika munhu ndisingazivi. Aiwaka hakusi kupuma, iwe hausi kupuma kaiwe. inini baba wemwana ndindiri kumuziva. Awa wakuziya chikomba uri kubazwa, awa vari kuziya chikomba chako. Tingarebese nyaya, wari kuziya chikomba chako. Saka ndaakudaidza chikomba chako mudare muno chouya patinoita next city musi wa2 iwe wodzoka musi wa2 nemwana oitwa mablood test, chikomba chotorwa maropa nemwana ropa tora kuti hachinisiri here baba wemwana. ina handiziva nguishende handiri kutongerei zvese zvinenge zvaitwa. ina handitongi kuti hazviiti Saka ndo zvataakuita isusu itai masamoni wakomana noita masamoni todaidza Musakwa ouya oitwa madNA test. Kana abatwa zvichireva kuti iwewe wani wanyembera dare unezenge waane mhosva yekuyembera dare. Saka tinokupa mukana izvozvi zvekuti utaure chokwadi nekuti pakunyepera dare imombe yauchandibvisa. Saka taakupa chanzi yekuti uchitaure iwewe kuti ndaandiri kwega baba wemwana ndi Musakwa zvotirerukira. Musakwa wacho wakambodanana naye? handina. Haunambodanana naye? handina. Unomuziva iri munhabito? ndoko ndotoshanda kushandira vana Ndoko unoshanda? Ane mukadzi here? ndoshandira mai vakandishandira. Iye ane mukadzi here? haanake Saka Musakwa ngauye kuti ndinoona kwangu zvangu kuti mai ava wakanga wasati baba wavo wakanga wako. Saka pawakaendeswa kumba kwavo kunzi vanoraini wakautora semukana wekuti handichatodi kudzokera kupi kumurume. Chamasina kuziva mai ava kuti iwo waikwanisa kuramba murume kana wanga wasati wangadai variwo wakatora kupuro kuramba murume kuti handichadi sezvo mandisiya kumba kwedu handichadzoki. Asi havana kuita seizvezvi wakazonoita mumwe mai. aiwa wakatodanana wachiri pamurume wakatotaura kuti masimba wari pamurume. ina handinombondanzwa ngushi hapana akambonditaura izvo. Iwo vari kutaura nekuti varikuda kuti zvavo zviite sezviita. but hazvinei iwewe taakuti wodzoka musi wa2 nemwana Musakwa ouya musi wa2 totora kuti haasi mwana wake nekuti awa wamupuma kuti uri chikomba ndiwo wachipuma chikomba chako kuti chiuye muno nekuti iwo waramba kutaura chokwadi.
Saka tona na mswatu. Iwe tati mwana akazione kwani wali wamsakwa uchabisa munhu. Yekunye piradani. Nekuti zvazviri nyore kuti tingodaidze chikomba choripiswa chi kudara nemukadzi wemunhu. Kana mabva marambana muchirambana mondorora hake asi wabuda mumushami wano. Mumushami wano ndakabuda. Ndowakandiburitsa izvo. Asi munhu wakaita kuti mushama mukadzi wengozi akaendera ndakati ndiyei andamboita ndombo ndiri pamba paoda handina mukadzi wengozi akarambuka ndingaendi ndakabara nawo baba wawana nainayi murumari papo 7 wakemuka ndozotanga kuramba nhasi naye murume nhasi ndozotanga kuramba naye bondi munhu ari kurara pachikuva ndonzi tera unoraripa anorara muzasi memutumbi ndofunga gore rese ndakagara handinambotsvaga ndakatsvaga chikomba zvekuti ndakatodzimba ndakava ndatoti bheta ndinombosimukuko nezera rangu ndaitodawo murume asi nhasi ndiri kushungurudzwa neone ndinawo akuenda kuchikoro ndiri kuriritira baba vanhasi vari kuda kuti lakutsvaga kuti uri kurarama sei asi handisi kubatsirwa kana sipo zvaye pandiona ndinawo kana kuchikoro chaiko ndikutambudzika ndikutaura wakurawo wamwe ndinawo ndiri kuti riritira ndega asi ndiri kusvika pakushungurudzwa nawo. Vana vari kutaura izvezvi zvatiri kutaura tanga tiri vatenda vatitegira mapisori kutori nevana vari kuchengetwa navarumune ava kune vana vanga vari kuchengetwa natete asi nechimiro chavanguva kuti tikauya kwamama isu tosebva mapisota nenyaya yekuti vaisada kusvika padhuze vakauya vamwe vana vanga vari kunatete school fees iyo yamuri kutaura kune hanzvadzi hombe isipo baapa yanga ichivaitira zvese vachitokona chikafu chichi saka musi vakazoonawo nezvemwana vakati ina handidi kudyiwa negomba rume mukadzi wedu ngaadzoke kupi kumba atitaurire mwana kana ari ove mumusha medu toziva tikuchengeta mhuri yedu mumusha medu amai avo ngavataure chokwadi kunototorwa vhota kumashopu inotumirwa iri mari wondotora rigosa nenyaya yekondisheni yemurume asi kondisheni yemurume kuti ienderere murume aiona zvakawanda achitiudza vekukama tichiiginwa tichiti haasi kuita zvakadini zvakanaka ndo zvimwe zvakakonzeresa kuti iye murume aramba achiita zvaari kuti achiuya achitaura tichimusagura achiuya achitaura tichimusasamura kusvikira tazomuteerera. Alright, saka ndodaidza chikomba chouya toita ma-DNA test then toendera mberi so zvake chikomba chiribhadhara zvake zvekuti sabawo akaenda anouya kaizvisi sabawo wacho anouya alright anouya sabawo akanditi baba wacho inini baba wacho ndiripo maunotoresa uisei iye dare ndoazoona zvakamira sei dare ndoditemaina kuti sabao ngauye na uyu wese ngauye totora madna tesi tiziye kuti chaiye mazwana handichafembera handiti sezvinhu zvakuti vanhu vakaura kana wakahura wakarara nevarume wakawanda ndokunoti saka taakuda varume 2 iwavo 2 wakawanda wouya wouya nasabao wouya namusakwa then totorazve nyaya yedu yokuti hatisimuke